Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Pane vane nzara Ishe, pfurai nepano. Pane vane nzara Ishe, pfurai nepano. Pane vane nzara Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Pane vanochema Ishe, pfurai nepano. Pane vanochema Ishe, pfurai nepano. Pane vanochema Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Pane vakasuwa Jesu, pfurai nepano. Pane vakasuwa Ishe, pfurai nepano. Pane vakasuwa Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Pane vakasuwa pfurai nepano. Pane vakasuwa Ishe, pfurai nepano. Pane vakasuwa Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Vanhu vari panapa elder hanzi imi makatikoka mukati kune inonzi navigating adulthood. Can you help us to know what it means kuti navigating adulthood? Zvine basa rei? Do we even have to navigate anything? Kana tinogona kuzongoona tavako kumberi ikoko sezvinongoitawo mhuka? Yesu hapana, ndofunga muri right. Patauya mvunzo ndaunzwa, asi ndoda kuti titambe tese zvakanaka. Imimi neni ndatitambei tese zvakanaka. So pande ndichipindura patechitaura tiri kutaura tese, maybe 5-10 minutes or whatever, but totaura tese tichipindura mvunzo. Kana tapedza totopedza. Ndoda vasikana 2 nevakomana 2 vauye kuno kumberi. Right, ndine vana vangu 2. Iwe unonzani? Pamela. Pamela and Chipo. Mwari akuitire zvakanaka. Desire. Courage. Desire na courage. Pamela na Chipo. Desire na courage. Pamela na Chipo. Right. Saka ndoda imimi ndinokusenzesa semienzaniso handitika. Munoziva kuti vanhu vazhinji vanowanzoti munhu akasenzeswa semienzaniso zvakafanira kuti ukapiwa example.
zvakangofanira panapa. Yafai. Now umwe mutambi wetsiva anozikanwa zvikuru anonzi Muhammad Ali akazofa because kufa kuri muvanhu vese. Ndosaka Bhaibheri ichiti munhu akazvarwa nevakadzi ane mazuva mashoma panyika azere nekutambudzika hanzi anobuda seruva ndokusvava. Zvakangofanira pacollege panapa. Kana uri pano unogona kufunga kuti uri pano nekusingaperi iyo nhamo yakakumirira panze. Handi ndizvo zvoka. Saka isi zvatinoita ndezvekuti tinouya kuzodzinga kuvarayirwa. Tichikuudza kuti panapa ukapaona zvapakaita Shabhani yaitombomaina mazen'e ayaya atinoisa parufu yakavhara. Ndizvo zvoka. Mavhariro ebhizinesi reShabhani guru rinogona kuita mavhariro ebhizinesi rako duku. Mazvibata ka. Saka na uchiita chipfambi uri paShabhani uzoti kabhizinesi kadiki mubhizinesi guru rakambobhuroka. Handitika. Saka patinouya panapa manje tinouya kuti tiisirane pachena kuti kuvarayirwa kuite kushoma. Handiti vana courage naDesire munowirirana nenika. Ndiwo chekutanga. Saka mutambi wetsiva mukuru anonzi Muhammad Ali anobvunzwa umwe musi akuda kupinda mutsiva neumwe mukomana anonzi izvo, what are the chances dzekuti munhu yaanogona kurwa newe akabudirira? Zvikanzi izvo, he has only 2 chances. Zvikanzi what are they? Zvikanzi slim or none. Saka by the end of the day Muhammad Ali akangotaura kuti muhondo iyi haawine. Ndizvo zvanditika. Saka mukatarisa iko zvinezvi ukafamba campus by campus vanangu, ndiye kuti ukada kuita maths dzacho kuti mabasa ari kumuka nefuture ukada kuzvibhalansisa, you can see kuti your chances are either slim or none. Ndo chokwadi ka. Saka by the end of the day pamatokura manje hapasi pekuti izvo unofanirwa kumva watopererwa to an extent yekuti you give up because someone else has failed on his job. Issue iri panapa ndeyekuti umwe neumwe anomira pandima yake. Iwoza kuti wangu munda wandasakura nemazvo. I am going to eat zvinowirirana nezvangu. Ende Mwari ari kudenga manje chaakanakira ndechekuti izvo he blesses everyone's efforts. Saka inini samanager weShabhani ndikakundikana, azvireve kuti vanhu vese vachafa nenzara. Anafa nenzara ndaakundikana. Saka patiri kutaura nenyaya yeadulthood vapfana ndoda kukuudza ndeyekuti bhora reupenyu riri mumaoko ako hautambirwe neumwe munhu. Saka pamuri kubva panapa makamboona mukaenda pasocial media kuti kune vanhu vakuru vanofunga sepwere. Pamusana pekuti izvo chakaitika ndechekuti upwere hwakavanakidza vakafunga kuti ikondinyu. Asaka chiri kunetsa ndicho ndosaka muchiona pavakutamba manje vane ma60 years asi shamwari dzavo nemafollow avo ndiani? Ndimi. Zvoreva for example kuti upenyu hwake pahwakarasikira ndo paachiri nanhasi. Saka isusu hatisoda kuti mutambe iyoyo. Saka vanangu paadulthood ndoda kukuudzai, patinoti navigating adulthood ndoda kukuudzai zviripo zvechokwadi. Ndikakunyeperai ndienda rashika. Ndizvo zvandi mwanangu. Ndoda kukuudzai zvechokwadi zviripo. Imimi munoresponda. Where you have a question, where you don't agree with me, munondibvunza. Remember, it's 10-15 minutes and we are done. Yakajeka. Good. Ikana woya oni nhamo usaifunge stereki haipedzwe nekufunga. Inopera ne answer. Handiteseka. Zvakafanira kuti kana warambwa nemukomana nezuro and you come here and worry, you don't solve anything. Pamusana pekuti hadzoke nekufunganya. Worry is not going to solve anything. But zvandiri kutaura panapa unogona kutobuda ka une capacity yekuvhura business hombe kudarika raunga wakavhura naye iyo tozotenga ikoko. Saka capacity iyoyo yandauya vana vangu kuti let's liberate ourselves from slavery. And ndo patoda kuenda pa navigation ye adulthood. Vana vangu tinobvumirana here kuti uyu na uyu vakaroorana. Handiteseka. Tomboti avava ndeva 1967 aroorana nemunhu wake wa 1967. Ndomva vabereka mwanasikana wavo nemwanakomana wavo vari vaviri. Ava vaviri ava pavazvarwa mumhuri iyi, chekutanga havana choice yekuzvarwa. Choice iproduct yechoice yevanhu vaviri. Saka automatically when they are born in this family, yatiri kutaura kuti a family of origin, you are born into a family of religion without choice. And number 2, unogona kutoti kana uri musikana uchitarisa choice yamai vako, unogona kutoona kuti izvo kana pane munhu akatiunzira nhamo ndimai.
Now, but isusu imimi muri kuirirana neni kuti wapedza kuita analysis yako yekuti mai vakavhima havo but hapana chakavakauya nacho. Remember ka mwanangu kuti mauri kuita this analysis family of origin, where you did not play a part in establishing the family. Your sin is being born in a family in a disorder. Saka kana urimo manje family of origin, before you come to zvishavane for academic achievements, chinhu chekutanga chaunofanirwa kuita a proper assessment yekuti izvo, are you satisfied with the family of origin or you deserve better? So that iwewe kana machibva pa family of origin vava na sekuru, mane yenyu family ichazodaidzwa kunzi family of origin neumwe musikana kana kuti neumwe mwana, should it be worse or better than this one? Saka imomo manje mwanangu amuzi mekugara pasi uchiona mudhara uchimutsamwira, because mudhara decision yamai. Saka iwewe chaunofanirwa kuongorora is the decision that brought this chaos. So that when you analyze the decision, you don't discriminate against your parents, but you discriminate against the concept that brought this disaster. So we don't analyze people because people differ, but we analyze the process, we analyze the concept, we analyze that which brought about this thing to say, ndochida here kana kuti handichide. Kana wati ndinochida, oti then how do we improve upon it? Kana wati handichide, oti how do I destroy it? Then you don't destroy it by nailing your father to the cross. You destroy it by nailing the principle that brought your father to the place. So that when your child looks at you, he knows kuti pakanga pane munhu aive nebrain. Saka kungopera pakuvenga atovepo, azvibhadhare kana achazovepo asina kuchinja. Saka hatigadzirise nyika nekunouraya vakuru, tinogadzirisa nyika nekuvapa mukana wekuti dzidzisa kuti nzira dzavakafamba dzakatinakira here kana kuti hadzina kutinakira. Saka it is not the duty of your daughter to destroy your mother or your father. It is the duty of a daughter to create an environment where no other child will cry because of the same principle. Saka paunenge wakagara manje unenge uchiti izvo, sisi vangu, kana kuti angave wepa next door, kana kuti angave waunoshanda naye, unonyatsoona kuti zvaakaita hazvishande. If it were me, I could have done it better. But analysis yakanaka haizi yekuti I will do it better. Ndeyekuti what did he do that I am doing? Saka muri panapa vanangu ndoda kukuudzai kuti inini ndiri baba venyu. Road ndakatofamba. I'm not going to be 25. I'm not going to be 18. No matter how evil I was. No matter kuti ndakatora direction yakashata. No matter kuti ndakatenga chikwambo. But I'm no longer 25. I no longer have a future. In fact, ndaka withdraw more mumbiya yangu yeupenyu pane zvasara. Saka kana ndichinge ndakatarisa upenyu, I don't look at upenyu by looking kumberi. I look back and say, vari kutera kumasure kwangu, are they equipped for the mess that I created? So patinokudzidzisai imimi, tiri kukudzidzisai kubata mutsvairo unoita seunorwadza, but paneka zvatakaisa mumba marara arimo, mukasatsvaira ndoda kukutaurirai chirwere chobata imi. Saka whether you accept it or you do not accept it, whether you theorize it or you do not, whether you don't want to make it practical or you make it practical, I want to tell you the mercy that we as your parents have created, haizofi yakaignowewa. Someone has to stand up and say the buck stops with me. And who is that? It is you. Therefore we are saying, if promiscuity led me into getting a wife, whom you are saying this thing does not work, why? How come you are doing it worse than me? If going around and sleeping around, yakaita kuti ndichoose the man that you are now saying, this father,
is not worthy to be called father. I cannot allow you to use the same road and expect a different destination. I then tell you to say, no, hii road mwanangu yakapfumba hii, takaifamba tikasvika pano, kana paripo paroda kugumira kubva, come and join us. Saka patiri kutaura navigation of adulthood vanangu. I want you to know and to accept this. Kuti munhu wese ari kukunetsa muupenyu is a product of a family. And very soon there will be products of your own family. Don't worry about the products of my family because ndatokwira bhazi. And usanetseke nekuda kundiburutsa ndakuda kutosvika. Ishu ingoripo ndeyekuti iwe unofanirwa kuti parinomira inini ndikaburuka. Kana uchiona kuti bhazi hariite tsvagariri nani. Saka patiri kuzodiscussa vanangu ndoda kukudzai chokwadi hauzi utsinye. Kuti vamwe vanhu vainakidza uchavaramba. Muri nyatsopabataka. Kuti vachitobuda munomo. Iwewe nekuti inini chandoda nemi vanangu chikuru ndechichichi. Ndechekuti izvo kufunga munofunga. Izvo ndozviziva. Ende kuti chinhu hachisi kushanda unenge uchitozviziva. But you create reasons to keep it until. And I want to tell you the same reasons that you are creating were created before. But hazvishande. Ndosaka wakanzwa mai vako vachiti ndakazongoita mimba asizvo ndandakaronga. Yakazongouya pamusana pekuti mimba ka haizi product yezvanhu vakaroorana. Iproduct yekuti nyangwe vasina vaita zvinoitisa mimba. Saka pakabva pabuda iwewe. Ende iwewe manje ka uri kupamha yakatambwa namai vako yekuti ndoda kumboramba ndakamubata ndichigadzira. Remember, chiri kuitika ndechekuti uri kuita uri kutambudzika uri pacollege. Saka uri kuda to keep up appearances nekugadzirwa musoro. But unofanirwa kuziva kuti life is more than hairdo. Life is complicated. Life mwanangu is more than kuenda kwamunobuda muchienda muzvishavane muchinotengerwa pizza. Life is much more complicated. At times, every slice of pizza that you are chewing the future of your children. Saka unofanirwa kuzoziva kuti izvo paunofamba rimwe gore uchirangarira wane vana vari disturbed uverenge zvibhokisi zvepizza zvawakadya. Saka vanangu patiri kutaura ndosaka ndati nhasi techitamba tese. But vanangu ndoda kukudzai chinhu ichi. We wish you well. Hatimbodi kuti mutambure. Uye we don't want you to be stuck in things that you cannot change. We want you to be stuck in the things that you can change. Mwanangu, remember, hausi minister wefinance, hausiri wepresident, hausiri weminister wehome affairs. Unoziva zvinhu zvauri kukunetsa ka hazvina chekutomboita newe. Pamwe upenyu hwako huri kuNew Zealand. Kana kuti upenyu hwako huri kumashava. Kana kuti upenyu hwako huri. But the choice is yours. It's not about me. Vanhu vauri kutsamwira igenga redu isusu. Ndosaka vandituma kuti inini ndikuudzei kuti road iyi muchasvika apa, iyi road iyi muchasvika apa, iyi road iyi muchasvika apa. Ndakaona vadu vazhinji they want to politicize everything, but they don't ask themselves one simple question. Even if mukati maakuita politics, koma president andanoramba ari one. Saka pamune mazowana one, iwe unenge uchiitei? Handisi kuti musaite zvepolitics. Ndinongoti kuti mapedza akakuimba, makanda matombo, mota dzatsva. Pomba paitwa inini president. Iwewe kana inini manje ndamuoffice, unomwa ndenjifunga iwewe. Ayo andinongoda kuti iwewe sober, handirika. Iwewe sober, wakangogara uri ipapo. So life vanangu ka umwe nemumwe ane garden rake. Sakura rani rako. Then wozotora the broader garden richinojoinana nerani nerako. Ndo zvatangoya kuzokuudza ichete isusu. Nothing complicated. You are going to be mothers,
you are going to be fathers, you are going to replace us. Very soon, tetakanyorwa kumakuva isu, kunzi is born and he died. Whether we lived a full life or we didn't live a full life, I want to tell you, whether I'm in denial or kana ndisiri in denial, zvinogona kutoitika kuti my grave is already marked. But it doesn't mean kuti nyika haizoendereri mberi. Nyika inoicharamba ichienderera mberi nani nemi mugere apa. Saka imimi toda kukusiyai muri vanhu kwavo. Kwete kufanana nesu. Wekuda kudzidza nemacorrection iyo concept yemetsi yaivepo. Garai pasi vanangu. Panapa ndiri kuatenda kune zviri pano. Handi muri kuona mawandiro akaita maquestion aya. Zvadzinonora ndinenge ndine maseconds mashoma ekupindura mubvunzo. So asi ndinopindura. Ini ndoda kuti uibate uchingonitambidza 1-1. Handiti unoibata uyo ogarapo unitambidza 1-1. Ende kana ndichinge ndapedza ndokutaurira zvandofangwa kukutaurirai. Tomba tadaro. Unouya anoti. Ende unoziva kuti iwe usaite kusarudza handiti nokuti ndozofunga kuti unoiverenga unongonhonga uchindipa. Toziva sei kuti uyu ndiye murume kana mukadzi abva kuna Mwari. Zvakafanana kana une foni yako unoziva sei kuti afona ndimai vako kana kuti ndibaba vako. Chinoita kuti usave neconfusion, you are very clear. You get the point? If you are very clear of your relationship with your master, you know where your responses come from. And when your master speaks, your conscience will tell you the master has spoken. But if you are serving more than 2 masters, you have to be worried. Uyanoti, tozoona sei kuti that's the right person or right time. Anoya sei anobva kuna Mwari. Chandoda kungokuudza ndechinoti kwaunosenzera ndokunouya nepay. Ende munototaurirana kuti inopindira kubhengi here, munoipiwa iri muenvelope here, because employer anoziva. Asi ndine urombo nemarelationship enyu mazhinji akazembera pana employer asingabhadhari. Vazhinji venyu muchadida hamuzofi makabhadharwa, because Satan cannot institute a holy matrimony. Takarambana nemukomana akati akuda zvinhu zvake. Hakuna munhu anouya muupenyu hwemunhu opa munhu present ofunga kuti ane zvinhu zvake zvisiri kumba kwake. Munhu wese ane zvinhu zvake zviri kumba kwake kana muhomwe yake. Munhu akadaro usambomuentertain even with usambonzwa nezvake. Hauna chikwereti nemunhu kana usingachadi kuzviona pisa. Hanzi mukomana akanaka ndomuwana pai. Bhaibheri handiti zvinobva zvataurwa neBhaibheri kuna Psalms chapter 23. Zvikanzi the Lord is my shepherd, I shall not want. Mafuro anodhipenda naari kufudza. Ukafudzwa nebenzi unosikira kujecha. Saka chinoitika manje Bhaibheri inoti seek ye first the kingdom of heaven and his righteousness, penjeni inotongouya. Problem iri kunetsa ndeyekuti muri kutsvaga mabenefits before employment. I am a leader at church, but I love a certain sister in the congregation. How do I go about it? Iyi inoda practical. Ingondiona musikana wacho ari apa tipedze haina kana dambudziko riripo. We can deal with this one practically. Hansi, what do I have to prioritize the most in building a relationship between spiritual past and the physical part? I want to tell you, I will be honest with you. I will be very honest with you. If the physical part, yai contribute pa marriage, fambi dzese dziri mumakitchen. Saka kabasa kauri kuita, kane vamwe vasingatombodi kuonekwa pamuchato nekamuitiro ikako. Saka the physical part yaurifunga kuti ichabatsira kuti upinzwe mukitchen kana kuti urorwe, I want to tell you, it has disqualified you already. For now, you are performing because the guy is intoxicated, but not for marriage. Watch this space. Hakuna anoisa pambi kumba. Iwonga yepanapa obvunza kuti izo, what should I destroy? My relationship with God. Oro ndo
uyu ari panapa anoti zvinoita here kuti munhu kadzi anobva umandara asina kubuda ropa uye alright, no problem. Iyi kana iri kubvunzwa nemukomana handina answer. Kana iri kubvunzwa nemusikana ane concern yekuti inini ndiri mhandara, but I think I have a challenge. We have people who can help you, who have been trained and who know this. Mapabata mubvunzo yacho ka. Saka ndokumbira kuti undione, then I can refer you to the correct people. Asi kana ichibvunzwa nemukomana ane confusion, ucharamba urimo muconfusion yako kusvika Jesu achidzoka. How do I let go of a toxic relationship without hurting someone, in the sense they will stop coming to church? Kuchechi tinovinga Jesu. Kana pana ari kuvinga relationship, anonzwisa tsitsi kudarika vanhu vese. Saka imwe nyaya itori different here. Chii chinoitwa mu relationship is romance needed. Kana kuti sleep over. Uye ndoziva kuti uyu alright. I want to tell you, vanangu ndoda kukudzai chokwadi. Ndapindura mubvunzo uyu uri apa, ndofunga tatopedza. The reason why people are divorcing at this fast rate, it is because they have prioritized that which is not a priority. Sex is not the core business in marriage. Unfortunately, that's all you know. What do I do if my family don't like my partner, but I love my partner? Can I date many, for someone for my family or for me? You don't live in a vacuum. Family structure yakaitwa so as to give you direction also. Saka consider us as a family when you are making decisions. Atizi maforena muchinichi. Remember, kwauri kuenda kukanonaya, unohwanda kumba mvura kumba kwangu. Saka usazononyepera kuti zviri kufaya, uchinyara kuti mudhara akambotaura. Saka zvakanaka kupinda muchinhu chako namudhara. And ndoda kukuudzai, any relationship inodestroya family unit, that relationship is toxic, it's abusive. Iri kukubvisira structure ichazokupa support when you need it the most. What do I do if my partner is not spiritual as I am, but everything is okay? Jesu anotaurira mufana uyauya paanouya kuna Jesu achinzi izvo ndingaite sei kuti ndiponeswe, zvikanzi izvo ndakaita zvese izvi, zvikanzi naJesu, but this one thing thou lackest. Ichi ndo chimwe chacho he lackest. Saka anofanirwa kurambwa. Is it necessary kuti mukomana anoramba achingo kufimba o achingo kuyeuchidza zvinhu zvakaitika kare muri murelationship yedu? Yai, ndoda kuti ndikuudze, I'm going to give you advice. Munhu ane relationship nemukomana ndomba amuudza dzimwe nyaya, saka mukomana anoramba achingodzokera kuna izvozvo pane zvaakamuudza. Terminate that relationship. It's not viable, it's not functional. Kana atoripo panapa zvatopera ndo maperero ezvinhu kana tiri pachechi, ndo maperero azvo, hazvina maperero futi azvinoita, ndo maperero azvo. Munazati tinoita hedu setinotamba, but the honest truth, zviri kungoudzwa nescenario yawanayo, he has failed to accept it. And when you go, learn to be smart. Zvikanzi Ruth acted to get Boaz. So how best can a girl act to get a guy? No, Ruth did not act. She did what was supposed to be done customarily, because she was only reminding Boaz of his duty. Hana actor. How do I know if I am in a toxic relationship?
What is the right time to tell each other's secrets in a relationship? I'll be honest with you. The only secrets dzinofangwa kudiscuss. Inini vanhu nyange vana mai venyu vanondivengera position iyi. But ndo yangu. Ndo iyo handibve kusvika Jesu andibvisa. Handimanzwa zvazvitaurwa nemwana wangu panapa. Ati kana Jesu andiregerera. Akanditi ndachisikwa chitsva. Nobody has the license to question that. It is. Problem yenyu inonetsa ndeyekuti imi ndimunoda kuunza past yakapera into the present. Mozodi. There are some things that your boyfriend must never know. Inini hangu ndo inimi munoti kune kumwe kuve honest kusiriko. Ndo kupusa amene mune mavarerwa nei kuti ipizza here inenge yapinda mubrain kana kuti yaita sei yekuti unopedzisira wakurotomoka. Kune imwe information isingapindi. What do I do if I found out my girlfriend is not a virgin but I want a virgin? Anditi muri kubvumirana neni kuti marwariro acho atirape pano type iyo. Mukomana anongoda sex always, anengoda sex always, anenge ari pachokwadi here ende kusvika palevel ipi mu relationship aiwa. Kana ndiwo iwo rotanga regererei. Anditi uri kuprovide service. Ende magaraji aunoendesa mota ndo aunogara uchiendesa aunotrust. Ikasazvirive kuti mota yacho yavoka. Aiwa vanosevisa voigeza. Kwete noti vanondida neundiri kubhadhara. Saka iwo uyu mukomana anoda sex uyu. Awana paanozviwana mahara panenge pari safe. Saka imbori nyaya yemarriage. Andimboziva kuti iwo azokupinzawo mumarriage panyaya iyi ndiyani. Asi nyaya yemarriage aiwa chipambe handitika chamuri kuita. Wakangofanira filling station. You don't have a relationship nevanhu vanodira fuel pa filling station yako. Ini nemusikana wangu takatanga kudanana pane 2 years. Kubva zvatakatanga kudanana naye hatisati tamborera tese in achievement. Tinombonetsana tosvika pakunyararirana kana zve 2 months. Asi panozongoita 1 anotanga kutsvaka umwe then todanana tichienderera mberi. Kubva zvandatanga kudanana naye handina kumbopfimba umwe musikana futi. Problem ima hamusi kudanana zviri kuitika ndezvinoti izvo pacreatwa bond because of scarcity. Saka chamaa kuprotecta inyaya yekuti izvo handi munoziva panonzi padzinorohwa matumbu ndo kwadzinomhanyira. Chiri kukurwadza is losing though you know you lost. Saka wangori munhu akanga achidi nemukadzi ndomba azotorwa neumwe munhu ari kurwadziwa nekuti akawana umwe. Saka kakurwadza kako hakasiri kwakatinoti rudo. Saka ndo zvamuri kuita muchigemu chenyu ichi. Hamusi kudanana, muri kurwadzisana kusvikira palevel yekuti hamuchafungi maakufunga kuti munodanana. Aiwa hamudanane. Hanzi iye she seems munhu ari right. I don't know zvinozoitika behind my back. My question is it normal? Aiwa haurorere munhu kuti ari right. Unororera kuti muri compatible. Because many right people have been destroyed by people vavakarorana navo vasiri compatible navo. Elder, how do I get over guilty conscience? Unotendeuka iyo zvese patichadaidza vanhu vachiuya kuna Jesu. Ndiwe vamwe vevanhu vatiri kudaidza kuya kuno kuti usunungurwe nezita raJesu. Like ndoita chakaipa knowingly, but after some time zvava kundi affecta. I'm regretting. You must know that repentance and regret are 2 different things. Problem yauri kuita ndeyekuti you are regretting because you fear the consequences, but hauna repentance that leads to salvation. Saka chauchaita nhasi is to repent so that you don't continuously regret. After a long time mu relationship asi woona wega kuti hazvizi kushanda unodi
unoda kushingiswa nesu, hauzvizive here kuti kana bhazi richienda kwausiri kuenda unodii? Ende ndoshamisika kuti iwe unozo after a long time richingoenda wakagara ungoda kuzoita sei? Papa asingafaniri kutomboita long time. Ko mukomana anondiramba ndichiri kumuda ndodika, ndosaka pachinzi arambuka ndiweka. Iwe unogona kuramba uchimuda uri kumba kwenyu mapabata ka unenge uchingomuda uri ikoko, tozoona kuti munosvikepi. Euda, chimbotsiurai vakomana nyaya yekutidyira musaga, varova nyaya yekuramba. Aiwa, vane vakomana havazi problem, hazvisiri izvo. Vatori nevakomana vane problem vanhu vari kuaccepta condition yavasingade. Uri kutsvagei pamusika wakavharwa? Elder, how do I get over someone even though I have given them everything already? I'm not sure kuti uri kureva kuti kudii, asi ndichapindura sekunzwisisa kwangu. How do I get over someone even though? Getting over someone is difficult because zvakafanana nekuti uri kuregedza an addiction. So zvinoda kuti usunungurwe naJesu nekupuwa focus naJesu. And the reason why you are leaving him is stronger than the reason to stay. But yekuti I have given them everything already, ndeyekuti izvo zvakatoitika. Haungagarire history kapa present. Handitireseka zvawakamupa wakatomupa zvakatopera, chirega kuramba uchimupa unozoita overdose. What are the key components of a healthy relationship? Christ and Christ alone. If it lives according to Christ's demands, it's a healthy relationship. If it is promiscuous, it belongs to the devil. Iwo ndiwo unoda kutry kuita Jesu wekusunungura relationship iyo, unoda kuzviona kuti unosvikepi. Can you be in a relationship whilst you have money pressure in mind? The way you resolve the issue or your presence kana ichiaffectwa nekuti une problem yemari nemanetsero airi kuita wakuda kubhadhara fees, musikana wako achanetseka. Saka uri kuda therapy. Wona tsvaga rubatsiro kuchakaedza. Would you recommend one to get into a relationship and leave the country before marriage? Is it advisable? Would the relationship last until marriage? Zvinoitika ndezvinoti izvo, ukakwira mubhazi mafambiro ari anokudza kuti munosvika here kana kuti hamusviki. Saka iri rakaenda iri unozviziva kuti zvaraimboita riripo nekwara kuenda uko. Zvinhu zvese zviri pachena, hapana chakamboipa. Is sex the key to a relationship? We said no on this one. It creates fondness. Nai elder, zvinoita here kuti mukomana wako apedza more than 2 years asina chine musoro chaanoita? Zvinoreva kuti chaunacho mukomana asina musoro. Now elder, zvinoita here kudanana nemukomana we different church but anokupromisa kujoina sangano rangu? Zvinonetsa ndezvoti iwa una denga, saka ukazoya naye unomuendesa kupi kana Jesu paanoya achitora vanhu paipai? Iwo nemukomana wako wakavinga iwo unoenda naye kupi? Ndo pachanetsa. Ende unogona kunetsana futi nemuridzi wedenga kuti kwe waijoinisa vanhu waiti une denga here kana kuti waiti unoita sei? Saka usambofa wakazvifunga zvekujoinisa vanhu church kana usina denga. Handitika haikona kutombozvifunga kana one day. Can you explain on the issue of being equally yoked relating with the Bible? Equally yoked iri kureva kuti izvo you marry he who believes what you believe. Ndine mukomana anoti anondida, underline that one, anondida asi ma-actions ake watanga uchitoti anondida, nyaya yako uri kuiziva. Now yafa handitezeka. Manangu, never blackmail yourself into a relationship by make believe. Uya ari kuti kudiwi. How can someone move on from someone she loves when both have a feeling for each other? Handinzwisise. Inini handipindure zvinhu zvandisinganzwisise, handiteseka. But feelings alone are not enough for marriage. But kana imi muri kuda kurambana musina kutipa zvikonzero hatingaziviwo zvedu. Zvinoita here kuti udzokerane neex wako?
regai ndiende pane umwe wacho uri kutera anditezeka. Inini chandoda kungokuudzai ndechekuti izvo it's a sign of desperation. Ukange wapinda basa pamwanangu, nditaurira iwewe, ukapinda basa ukaona kuti hausi kubatwa zvakanaka ndakuenda, zvomba ndanzi toda kukupa counter offer, vanogona kukutrepa until they get another employee. When they have replaced you, they know what to do with you. Komukomana anokurambidza kubata foni yake, asi yako anoda kubata yako uri kumubvumidza yake ari kuramba, saka problem yacho handisi kutombona kuti pairi kupinda, hadzikanzurane nyaya idzi. Iwe kana usingadi kuti yako ibatwe haibatwewo, period, kana iri nyaya yefoni yafai. Unoita sei kana uine musikana waunoda asi iye asingakude? Unoita sezvaunoita kana une kambani yaunoda kusenzera iyo isina kukudaidza. Now ndoisa sei pakadai? Ndine mukomana tatove ne about 6 months tisingasangane. If I call him anoti he is busy. Hauna mukomana. Zviri kurwadza hazvo but hauna. Kana pane munhu asina mukomana ndiwe, enda unotsvaga mukomana wakatorambwa. Kungoti iwe unofunga kuti izvoka kurambwa kutemwa nedemo. Zvauri kutoitwa zvika izvi ndo zvinoratidza kuti haudiwe. Handitika wakatorambwa. What is meant by the term emotional balance? Zvinongoreva kuti izvo munhu, how he or she manages her emotion. Kune imwe tinoti emotional intelligence, where someone anogona kumanager ma emotions ake. Kana uriwo mubvunzo wacho. Have been pursuing this lady for the past 6 months, and she has been saying she needs time. Give her time. Plus, she is not yet sure of how she feels. She is telling you the truth. So my question is, when it comes to love, ungati haasi sure here, or apa wakuda kutove complicated, atotaura zvinhu zvese zviri pachena kwauri, hapana chiprofita, hapana chii, asati handisimbonyatsoona problem yacho iripo, zvaatotaura ndo zviripo. Saka iwo wakuda kutorebesa munamato. Mirira anza ichauya kubva kuna employer, kana waona rimwe tosangana mberi. Hello elder, someone recently said to me kuti haazi for me to go to heaven. He said to me, Hansi, for me to go to heaven, I have to go to church on a Saturday. So vasingaendi ne Saturday, havaendi kudenga here, plus havanamati here. Mubvunzo wakanaka. Kuti vasingaende kuchechi nemusi weSavadha havaendi kudenga here, havanamati here. Problem yawangoita i1, waubvunza munhu asiriye. Unobvunza munhu wedenga, muridzi wedenga. Saka unotora bhaibheri rako, ogara pasi, omubvunza kuti anokuda here kudenga, akati anokudai, unodza munhu uya kuti mudhara muridzi wedenga, ati anotida. Kana muridzi wedenga akati handikudei ikoko, unobvuma. Vanangu chandongoda kukuudzai ndechichichi, changa chichitaurwa pano nemuparidzi abva mumashure mangu. Usatendera umwe munhu kukufungira. Bhuku guru riripo, enda unoriverenga, it will give you direction. There's no need for us to be fighting. Relationship yekuti mukomana haakubatsire financially, tapedza naye. Relationship inoita ma-on and off, tapedza naye. Hamuna relationship andika. Tataura kudhara kuti mukomana anobvumirwa kupinda mumba mandorara here, kwete. Unless kana iwo singavhare door. Komukomana asingabatsiri musikana, anoti musikana anoda mari ipfambi, asi iye achida kuti achitarisira kuitirwa zvinoitwa mumarriage. Ukaona munhu akapusa unoita sei? Unomusenzesa. Saka wakapusa saka vari kusenzesa. Saka chiri kunetsa chi? You are a fool. Ndodzokorora, you are a fool. Is it proper to ask your boyfriend for money? Matoonayo muri kuiziva. Mwari akuitire zvakanaka, ndapedza nayo. Saka vanangu, chisumukai zvenyu makadai mese. 2 minutes
tivharire zvatoda kuvharira pamuchaita decision. Sumukai makamira pamakamira ipapo, mamaiki aisei apo pakuti asatsikwe. Isai mamaiki enyu apo pamberi pane tambo. Ndine urombo kana pane munhu wandataurira zvisirizvo, but ndizvo. Right. Muri vana vangu, ndakukutarisirayi zvandoda kutaurirai ndo zvokwadi, ndo patichaita ma decisions edu. Ndine mwanasikana wangu uyu, ndoda kuillustrate marriage. Ndoda kuillustrate marriage se-garment making. Tsitsi wandinzwaka. Ndiri kuda kuillustrate marriage se-garment making. Saka chiri kuitika ndechinoti mwanasikana wangu uyu ane mucheka chaasina ishinda. Mazvibataka. Asi kusaidi iri kune mukomana ane shinda asi haana mucheka. Mabata zvandiri kutaura. Apa handisi kutaura nevanhu vakashata, ndiri kutaura nevanhu vakanaka vese. Saka uyu mukomana ane shinda asi haana mucheka. Uyu musikana ane mucheka asi haana shinda. Toita futi kusaidi revasikana tine musikana ane shinda asi haana mucheka. Ndizvo zvoka. Tobva taita futi kusaidi rino iri tine umwe mukomana ane mucheka asi haana shinda. Mabata munyato wangu. Asi vese vanhu vari right. Saka zvinoitika ndezvizvizvi. Kana uchida kuti marriage ive successful, ziva zvaunazvo, so that you marry he who complements what you have. Saka chinenge chakanaka ndechekuti weshinda vasangane neane mucheka, womucheka vasangane neane shinda. Saka chinoitika manje mumarriage yakadai ndechekuti muchingopinda, ane shinda anoti zvangu zvaita, ndandisina mucheka. Ane mucheka oti zvangu zvaita, ndandine shinda. Hapana anoudza umwe kuti you are useless. Why? Pamusana pekuti izvo uyu zvaanga achida zvaitika, uyu zvaanga achida zvaitika by complementing each other. But inzwai manje zvinonetsa ndezvekuti pakachitorwa ane shinda, handitirezeka, ane shinda naane shinda vorovorana, kotorwa ane mucheka naane mucheka vorovorana, achakonzera dispute mumba umu ndeanotaurisa wacho. Saka anenge achikuudza iwewe kuti izvo mongotiigira mucheka pano, iyo micheka izere pano. Zvoita sezvinonzi kuve nemucheka ndo mhosva. Nyamba kutsvaga ane mucheka iwe une shinda ndo yaive mhosva. Saka akukupa mhosva yekuunza mucheka pazere micheka. Saka paanobuda mumba manje, anobuda mumba achinofara nevane shinda sezvinonzi hauna chawakauya nacho. Chishona changu machinzwa. So this is the problem that we are having in marriages. Baba vako vatori right zvavari. Kungoti izvo mai vako chaive vasina mabhatani. Ndokutora munhu asina mabhatani. Zvinoiko nezvivanzwa nekusunga sketi. Nekuti mabhatani hapaite sei? Hapana. Saka munhu akanga ari right, dei akawanana neumwe aida mabhatani. Saka challenge iripo vana vangu ndeyekuti Mwari mukuziva kwake akasika vanhu for his glory, so that when we complement each other, his glory is seen. But in choices, you are choosing the glory of men and watching the glory of men and forgetting two people with raw materials, vasina thread, hapana chavachasona. I hope you hear me clearly. Vanangu, do you think what you are going to miss the most in marriage is sex? It's a rhetoric question. But how come that's core business? Pamunoti ngati sangane tiri tu, vanhu vachingoti nje kugarana pamakumbo,
Ndoda kukubvunzai kuti how much have you invested in this relationship to expect a harvest? Chii chamaita chekuti imimi murutarisira kuti bindu renyu muchakohwa? Besides discovering kuti umwe akamira sei. And your core business in this relationship, ndeyekuti it's bad and bad and bad and bad. Ndoda kukubvunzai, would there ever be a relationship that will come out of sex? But this is what you have christened, and this is what is full mumisoro menu. You are buying packaging without contents. Why? Pamusana pekuti you think marriage is a game where sex is the goal. Handizvo vanangu. Saka chandoda kukudza ipari zvino manje. Ndaakuchiita appeal yekuti micheka yamasanganisa haishande. Pakuda kuzikanwa nemabhatani kuti dress ripere. Mwanangu 7 years uchidida road ndezvekuti vanhu vaviri vane mabhatani vari very clear kuti hapana achapfeka garment apa. And mese muchafa muri naked. Pamusana pekuti you have denied the time of knowledge. And the knowledge iri kuti kudiko zvandiri kutsvaga muupenyu pamuti uyu hazvipo. Tenderera kana uchida but zvibereko hazvizobudi. Sei zvisingabude? Why? Because muti wacho wagara haubereke the type of fruit that you want. Vanangu ndoda kukuudzai rwendo rwamakufamba runoda Jesu. Saka ndaakuda kuti musumuke vanofunga kuti whether mukomana wako ari pano, I don't care. I'm not speaking at the level of your boyfriend. I'm your father. I'm not speaking at the level of your girlfriend. I am the father. Nobody will question what you say or what you think. This is how you feel. Aripo ere pakati pedu anoti yangu relationship is the relationship. And as it is, Lord, I am okay. Sumuka. And this kuti museke. I want this to be clear. My comrades. Nai vanangu. Nai vanangu. I thought kuti pandauya panapa ndauya ku High Institute of Learning. And I expect maturity from you. I think there are no boys here. And there are no girls. When someone is saying, chinu changu chiri kufamba kana kuti hachisi kufamba, and you laugh, what kind of maturity is that? I'm asking you. It's a very simple question. Yekuti zvinosekesa chii kuti uyu mwana uyu ari mu relationship. And you get the point. And you laugh. What are you laughing at? Ndokukumbira nemweya washa wekuti learn to respect yourselves. And don't humiliate others in case he who rules over many will humiliate you in the process. Kuti umwe munhu zvinhu zvake hazvina kumira mushe. Is it a problem? Aripo mukomana wako? Hapo panapa. Right. Mwari akuitire zvakanaka. Une chako chiri kufaya nemi mune chenyu chiri kufaya. Right. Vanangu, maita zvakanaka vamwe maramba makagara. And ndaakuda kukubatsirai. Saka, mabatsiro andichakuita ende aya. Ini ndokumbirisa nemweya washa kuti musaseke please. Handichaseki. Kana wakagara nemunhu asiri mature enough ngaambonyarara. Tine makuva akavigwa vanhu vakaurayiwa nechinhu ichi. And we cannot afford. Iwo unotozviziva kuti some of us have failed to sleep for nights on end nekuda kwechinhu ichi. And we laugh. And we know kuti izvo, broken hearts, they bleed and bleed. Where someone looks at a phone and says, maybe he's going to call, or she is going to call and say, let's talk. And no call comes and you laugh. Inini sababa manje handigoni kuseka ka. Because vana vangu vari muchinhu ichi. Mwana wangu akaita chipfambi ndewangu, anoramba ari wangu. Mwana wangu akaabuswa, anoramba ari wangu. And if you laugh at my daughter or at my son, you are embarrassing me.
vanangu ndakuda kuita call yandakuita iyi ndeyekuti izvo imimi garai pasi matopedza i2 vasara imimi vasara panapa ndeyekuti izvo vane zvima relationship zvausiri sure of kuti hameno chinoshanda kana kuti hachishande number 1. Number 2, vane marelationships ari promiscuous ekuti apedzisira akukubribe into making the correct decisions. Number 3, vane marelationships ekuti akuisa kure nedenga kudarika powakanga uri usati wapinda murelationship. Koya number 3, vane maaddictive relationship ekuti everything else no longer matters. What is now mattering is this guy. Vane marelationship ekuti munhu akutogara kumba kwako akutokutora sepersonal property. Nevane marelationship ekuti vatove mhombwe iye zvino izvi. The reason why people vasingatendeuke vachiuya kuna Jesu is others laugh when decisions are being made. Inini handisi kuseka. Vanoti izvo inini hangu ndoda kuti Mwari, because we are going to pray. Inini hangu Mwari zvefani ndaneta imbondi ndipewo zvinhu zvinogara. Ndo vandoda kudaidza kuti vauye kuno kumberi vachi ende maakuseka. Ende kuseka kwacho inini kunondishamisa. Musaseke vanangu. Musaseke. Uyai kuno kumberi toda kutokunamatira isusu zvedu zvitoendeka. Ende mukasauya futi musafunga kuti chechi haipereka, inopera. Tinotenda takuda kunamata iye zvino kana paine vanofunga kufamba vachiuya inyaya yeupenyu nekufa. Bhuku raMai White PP patopic inonzi iyo marriage of Isaac pane pfungwa inoti no one who fears God can without danger connecting himself with the one who fears him not. Ndakunamata yezvino regai ndidzokorere no one who fears God can without danger. Underline the word can without danger connecting himself with the one who fears him not. Regai tinamata. Baba vari kudenga namuponesi Jesu toda kukutendai panguva ino. Itsika yenyu kuti vanhu vasati vaparadzwa zvekuparadzwa kwekupedzisira munounza final warning. Ani nani aramba final warning ropa rake richatongwa pamusoro pake. Paul anoti handina mhosva yeropa nokuti ndakakuzivisai kuda kwaMwari kwose ndisingatyi. Nemamanzo aiti kuti ropa rako ngarive pamusoro pako kana waramba. Zvinodenga zvarichazara nevatadzi vakabvuma vakakanganwigwa. Chii chimwezve chamaifana kuita chamusina kuita. Kana moti tongai pakati pangu nemunda wangu wemudzambiringwa. Vagara havo vane chivindi chinodarika munhu akaenda kuhondo chokuramba vakagara vachamira vachiti kudii. Nekuti imi muchatonga nyika ino. Moto uchanaya. Hakuna wakaramba nyasha dzamunopa pachena pamazuva ake achapinda denga no matter what. Hakuna ungaramba zvataurwa zvese pano akapinda nenzira yake mumuchato achaenjoya paupenyu huno takamirira hunobuya. Vamwe vakamira pano vachaita mufako education waHarare. Vachatambura panyika ino vagorasikirwa zvene nyika inobuya. Imi mobvunza kuti chii chandaifana kuita chandisina kuita. Baba tinokutendai nevauya kuno kumberi. Tsika yenyu inoti vabvuma akurambai pamberi pevanhu muchamurambawo pamberi paBaba. Auya sezvaari munomuchenesa sekunga asina kumbotadzazve. Tinokutendai naJesu akawinzirwa chifeve chemakoko akati ina handikupi mhosva enda asi usazotadzazve. Tauya kuno Mwari hatina kungouya kutamba. Tiri kutoda kutosiya chitema. Takakutadzirai. Hatidi n'anga kana muprofita anotiudza. Tinozviziva kudarika vanhu vose. Tiri kubvuma Mwari kudarika kwedu. Chitipai simba. Imi munotangwa kugamuchirai munomupa simba rekuti ave mwana wenyu. Kurega zvivi tinoda. Vamwe vatova addicted kune zvinhu zvakasiyana siyana. Zvikataurwa pano tokutendai hamusi mufumiri wevanhu. Hapana angamira padhuze nesu. But munokanganwira munhu sokunga asina kumbotadzazve. Tikanganwirei Mwari. Chivi chatakaita umwe neumwe ari kuno ari kutaura chivi nezita racho.
vamwe vatambudzwa kwenguva yakareba nekuda kurega. Zvino zvazikamwa kuti hakuna unogona kurega, asi anogona kuregeswa kana agamuchira imi samuponesi wedu. Imi musingasemi vanhu, munogamuchira vanhu, movapa simba. Ipai umwe neumwe ari kuno kusimba rekugona kukurira chitema. Imizve munoti swederai kuna Mwari, dzivisai dhiabhoro, Satani agokutizai. Satitendere Mwari kuzvitendera kupinda mumusungo wadhiabhorosi. Tipei simba rekusema chitema semaperembudzi. Baba, kana mokomborera vanhu vose panyika ino, rangarai varanda venyu vamashandisa. Satani akatsamwa kwazvo, haadi kuti vanotaura zvokwadi yemazuva ekupedzisira vararame. Muwedzereiwo mazuva kuti amboudza vanhu nezveukuru hwenyu. Pakupetwa kwezvinhu zvose zvaitwa zvapera, tiwane masitedi akanyorwa mutsamba roupenyu. Kana vofamba vodzokera, tiri kunamatira matraveling messages. Kana muchivatendera kuramba vachirarama, vararamire kutiudza nezvaJesu nezvinhu izvo Mwari zvaachakurumidza kuita. Tiri kunamata Mwari ndichitaurawo nevagere, imi munoziva henyu. Vamwe vanoda shamu yenyu saPauro. Kana vachida kutendeuka the hardest way, treat them the hardest way, kuti imi mugone kuti vatendeuke. Kana vaita nharo, ndiani akaita nharo nemi akawina? Tiri kusiya nyaya yese mukati memavoko enyu, zita ramuponesi wedu Jesu Kristu. Amen. Do you ever just get to wondering by the way things are today? So many on board the gospel ship and going different ways. If we all pull together like a family, me and you, would come a lot closer to doing what the Lord called us to do. Jesus built his church on love, that's what it's all about. Trying to get everybody safe, not to keep anybody out. The door is wide open and just as big as the Father's heart above. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love.